rwadza nekuti mukati memisha mune vana vakabuda muchiramu. Vazhinji votamba zvechiramu pamasocial media. Chiramu ichecho chiri kukanganisa vana nemafungiro. Vana vokura chikafu chotodya, vokura zvokukura zviya. Zvakare zviya zvose hapachina chakanaka pachiramu chekubatana-batana. Chiramu kuda mashoko maini mazowa chairi haikona nhau yekubatana-batana. Pabody language chiramu chatsikisa kecho. Takutambira chiramu pamhendekedzo yeziva muzere ngwena mwonofa. Ana vamwe vakuita ruchiva ndorwakukosera kuti chiramu ichi chinzi izvo hachisi chabuda zvakanaka. Unoona munin'ino womukadzi anochiva baba mukuru kana magariro akaita sisi vake, akazenga angonzi nababa mukuru zvakati iye wototi zvakanaka. Uyezve vana baba mukuru vaya kuti kana agara naamainini akupota achivapa tumari vachiita zvimwe zvavanenge vachida zviya izvi. Pedzezvo bamainini kana vauya vongonzi mainini svikai padhuze, mainini votosvika padhuze. Zvopedzisira dzanhumbu wozoona zvinhu zvanetsa mumusha. Zvimwe chetezvo nevakadzi, unoona bamudiki munin'ino womurume kana kuti mukoma womurume, mukadzi wochochora bamukuru vaya kana kuti wochochora bamudiki vaya, haachaziva kuti ini ndine murume wangu chete mumwe chete.